what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe Zimbabwe manya dakabatesa tichichingira Zimbabwe Taigara mumako Zimbabwe manya dakabatesa tichichingira Zimbabwe Vakomana vasikana Zimbabwe magorila makomo Zimbabwe manya Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Another informative and exciting program. It might be emotional, it might be painful, but the story is yes to be told. As you have seen on this platform, tirikupai nhoroondo dzema war veterans vangadai vanga vari kuzana, vangadai vari kuzipra. Nhoroondo idzi dzinosanganisira zvakare vabereki vana Mujibha nana Chimbwido vane basa guru ravakaita kuti nyika ino iwane independence. Nhasi tiri kutaura na Comrade Dube. Tavashanyira kuno ku retreat ku Waterfalls tikati aiwa ka Comrade regai tigare pasi nemi tiite hurukuro musiyewo legacy yebasa guru ramakaita mukusunungura nyika ino yeZimbabwe. Comrade Dube, makadizve? Ndiribo makadi. Aiwa tiripo isi. Patanga tichingoya tingotaura pa Comrade Dube tanga chingodzi famba iso. Okay. Mbiri yacho ndiye. Aiwa. Kugona kuliita. Oh, andisu tatsirara nepoverty unorarama pachamari dzedu. Yes. We don't go against them. So vachita kwaita zvanoda. Zvone zvanoda. I'm telling you kuti now ndiri vice chairman. Ndiro gwanda. Yes, manje mandevera vangari pana bondring. But kanozva unhu hwako unoita kuti vanhu vaone kuti also futi tinoenda muziko redu kana wazobusiya handese organization yedu ya kana usangana unotaura kuti ndini ningi uya amuzwirirana. No, that's fine baba. Ndoda kuziva kuti ndazwa kuti kugwanda ndokumusha. Kugwanda ndokumusha panoberekwa. Handiti. Saka zita rekuberekwa Zizere ndere kuti chi? Zita rekuberekwa kuti Zizere Mishek Dube. Mishek Dube. Ndokuberekera kugwanda. Ndabereka kugwanda. Kunzvimbo yipi chaichai kugwanda ende? Kunzvimbo inonzi Alisupi. Ndipo ndakaberekerwa. Mumhuri manga makawanda zvakaita sei? Kana makawanda zvakaita sei? Mumhuri aiwa. In fact tinati initially vana koko vedu ndivo vanga vaka I think vana koko vangu nevakadzi vaviri. Okay. Saka vakomana varipo chokwadi even ngati munini wababa ndiyakaita futi bana baba vakaita problem nanga richirema. Anotwa kwedu nechisutu kana munhu asikachisema maje vazosvika sekuru wavo vatora mukadzi vita mai vangu. Alright. Kubva vatora vagara navo zvotaita. Bechiita ipapo I think manatezora vacho vanga vane vakadzi vaviri. Imwe imba. Oh. Alright. Saka nagura panzvimbo ati ini akaniti twokumasha zveikoko yakusi nini baba pavakafa. I think it was 57 or 56. Anasati nyakuziva though tabva taina neva nokurira kwasekuru. Okay. Kusvika ikoko nakurira kwasekuru. Gwanda ikoko. Gwanda ikoko. Ngati ivo tari panzvimbo 27. Saka ndakabva ipapo ndaenda panzvimbo ngati Zidageni. Ndiko panagara ipapo ndakaita grades naita chikoro chinonzi Mafuku. Ndakaita grade 1 up to grade 5. Saka tabva tachinja takuenda nogara kuAlisupi. Ndiko panaita then grade 6 grade 7 ndiri kuAlisupi. Okay. Zvoitika kuti it was 1976. Ndabva 76 ni panga pachitomawanira ndabva taenda kuwanira ikoko. Ndandichamara rangu ndisikenana. Tataenda kota gara kuwanira kwana. Makaenda nei kuwanira? Makaenda? Antuira patapishira nendigizo. Antu unosvika uripota kuti unoda kuenda ikoko. Ndege nokutora kukanda ikoko. Zvavaita. Aona mota dzava kumirira kutotora uisa then kumamai. That's what they do.
All right. hapana zvakawanda zvinotsvaka passport ichichi kukwira ndege uchisvika futi udzoka futi kukwira ndege uchiuya Saka ndege maikwirira papi? inakwira kubroa ndege inenge bro nokutora nebhazi inokwira ikoko then unoenda uko futi ngamasvika kupfuuri chawana mota mabhazi akakumirira muenda mumamines saka ndiri koko tichishanda I think ndati ma6 taita 9 months kushanda ikoko I think taita then pa6 months pabva kwaita ipapako 70 yanga ba 77 I think L77 fa parwa chikoro chekudhoni chezmanama yanga ri secondary school ingari nzvimbo yakangowanda nevanhu saka makumedzi akasvika akatora chikoro chese nevana vese anditi isu tiri dhuze nenhingirikiri neBotswana saka vakakrosa saka makuseni varungu vatsvaga vachivaona vari kunze kusaidi kuti vari kufamba but vasina chance kuti pane river inonzi Shashe havakwanisi kuti vakrosi vaende uko saka patanzwa nyaya iyo tiri kukuta chamarizwa atisiye zvino nebasa rese Nechamwari. Maitambira mari ipapo? It was 18 rand per week. All right. Okay. 18 rand per week. Tavumana tavatasiya tachadi and vana kudzora ifuti kana kusvika chadi vatadzora tavatasvika then it was April ndasvika kumusha handira kugara nguva ati ndatogara kumusa muwiki so tichinzwa nyaya yacho inga ichidhume kuti noiva yekufamba kwevanhu ndataronga tachiti nhasi manheru tiri kubuda ndatigara shamba rangu chinonzi Kenani saka taenda kumba kwedu patasvika munina mukoma wake avava kuona vari mai vachidarika avavo achimhanya kuti vari mai vava kuita sei makomrades vaakudo cross tabva tumhanya kuti tovajoina ndozvakakuma-55 dzanudzumwe dzoma-55 akuma-55 it's how we crossed tichiningirika naKenani aripo Kenani aripo namukoma wake William aripo tese takacross takacrossa kuti tabva tatora nezimwe tatora netransport tasvika panzvimbo kwa Selibe Pico tagara paSelibe Pico panzvimbo ndingo yakati musi waipapo tiri paSelibe Pico 1st May pa 1977 tabva tatora ndege tichienda kuningirikiri kuZambia patasvika kuZambia nzvimbo yekutanga yekugara kuZambia it was Nampundu tagara Nampundu ipapo ndiyo nzvimbo yanosvika munhu wese from there it was kuna June I can't remember mwedzi wacho unokuwa hautauriri kwa unotoona zvinhu zvatomira havakutauriri kuti chiri kuitika tabona mota dzatosvika kuti vanhu kure musati matakurwa muchienda how was the situation, how was the environment, mairarama sei, maimuka muchitei ipapo? Environment aiwa kumuka mamuka muchinomhanya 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 muzodzoka kunomhanya mugeza kuti zvototanga muchidziswa then zvimapolitics okuti chii chiri kuitika kuti what causes kuti ine kuhondo aipapo environment yacho yanga isina kunaka unotoona kuti apa hazvina kumira mushe apa hazvina kumira mushe even maida futi waswera mukasha wangu angarora sisi wangu avatino tezora apa takairasa takairasa masangana iko tosangana iwo nekubobo handi unongoti wani tsvina hapana zvaunanga unoita zvese handi uine bhurugu anoitisa zvese maybe kuronisoite sei hapana unotoona kuti environment yacho kuti isinoti conducive pamuri ndamone kunotoona kuti dhoyo unotirita nayo so inokuratidza here kuti apa hakuna kumira mushe kana kuti kunoso zvakadzitezvaro takairasa apa takairasa taichokwadi mukwasha pahanda ndazviona apa takairasa apa ndakairasa nerasina mvura kutosa takaita ti let's continue nezvozvoningira futi before tasvikisa taenda futi handi uko nyaya yechikafu inonetsa nyaya yechikafu inonetsa zvokuti chikafu pane musi wakauya mudharangomo mudharangoma auya pana vakaenda kuparade paya inina nashamarina mumwe mukufuti waunobva gonda unonzi Bidas ndati manje tiende kusadza maybe handi vanhu tichafunga kuti no vanhu vachasiya masadza aya chitotora sadza roche unfortunately tazobatwa manje baba hai baba ndotoona kuti aitisa gumu nemapetseri weswa kugumu paya zviri kuitika ipa vanisi kunzwisisa tiri kurusa mugomo nenhingi yakuta rusa nemugomo uchina pasi udzoka uchina pasi ucha aiwe asi sadza mamadya
rusuna wodla kupi Makabatwa msana machi. isatilaje ndata kuti nditabato ande pane vamwe vakasara vakagadha Eh. atina ngoricha sadza intero wari ndangoti atina ngoricha ata imusondomona kuti I just regretted kuti chini just right osino hapana vanacho hapana kunyengerera munhu vachinyengerera munhu hapana unotoona kuti parumwe anti pane mangwana vanenge vatraina yo ndivo vanga vachiita kuona kuti notoona kuti apa ndizo Saka ngoma akasadresa. akadresa ande mana akadresa anti akaenda Saka akadresa chiti chii. akachederesa kuti tarisa situation ndakasaka naye enda kumuranyidzwa kwabut good fame Alright. noite zvakanaka ende futi andataurire kuti aikona kutaura kuti hatina kudya hapana chikafu iyo nyaya haitauri Amudze ngomo. ai Eish. haitauri Amudze leadership. I don't. I leadership maybe akinengeri pasi leadership uno akanzwa murume kuti apana sunzara ngona kuzonzwisa ntibona. Ayo haitauru. Taurai zvimwe noti nyaya yekuchikafu. Saka maichikei mani. Aiwa ndinokumbira ka. Zvimwe zvinopa zvinoita sei ndinokumbira ende futa nzokana uchipoka pisa kakadaro chiningirika. It's not enough. Nezvanongochiitiswa. It's not enough. Unongora zvingazokara kudla kunetsa kusvika it was June 7 takati svika it was usiku kwasvika then dzimota dzezambia muzimbabwe dzakadzara mazambians dzakamira paito takungwaniswa paya tatora tiri 2000 taendeswa kune imwe nzvimbo inonzi Mulungushi ndopatana kutraina where the first zebra force to be train Ningiri hatina kutraina chigore isu takatraina regular Ningiri kuti kana tabata nyika toda kuti ndimuidzivirira andabva kuti kana masvika yachinjako kuti inenge atokora mutu kuti apa panorwiwa apasipo kuti handiti chigore pamutiza no kana pasvika nzvinu patorwiwa patorwiwa ndikupandasvika then ipapa takatraina yes of course natakatraina patakapedza kwati no taakuita brigade yenhingirikiri brigade yevanhu emaregular forces aikona vanhu vakatraina nhingirikiri chigorilla but azopiwa machigorilla vaya vazhinji vanenge vakatraina pane mwana waspecializa then maheavy guns aya ndokuti azoda kupiwa takuita brigade inabva daiswa then ku1st battalion Vanzi comrade ani manje. Comrade Francisco Tsuru. Francisco Tsuru. Eza Comrade Francisco Tsuru. Navonena ku1st battalion commander wacho anga ari Madliwa tati Madliwa. Ndiye akaizwa chikomanda kuna ndiri battalion yacho inenge ne 3 ma companies chita ifanisi inenge 3 ma companies. Okay. Ma fighting force nanga 3. Na hiyo also ina unfortunate nandiri nasvika ipapa nandiri crew commander wechimwe gagani heavy light gun sokuti katinochiza kuti chapaivu tachiza kuti chapaivu nachikomanda group iroro nande gani yangu nachikomanda feta 33 platoon tichikomanda nomumwe murume anga achinzi Nkala watu first murume kuti aite weveteran akazofa angari kubhuya Kane Nkala ndiyo nari deputy wake ndiye akazofa ndiye deputy wake ini ndakamira then kakutrip kangu imwe trip yangu yanga ine mufanango danger achinzi danger anozibva ari kumusha kuti ukubide bridge imwe chitatu yanga ine mufana kumberengwa tachiti Mutizwa that name ndatasiya takashanda takadaro ini ndakashanda pangu tatiri 3 inini namudara Mdlongwa muti Mdlongwa na Lancaster tatiri 3 boys ndatokwa ndakadaro uya naye anga nevamwe anga navo navakona vakadaro but ini ndandiri second command tichiridza chapaivu it so happened anduma of course ipapa takabomba but 10 times tiri kuningiri nichiripo tiri kwaningiri tiri kuningirikiri 10 times muri muZambia muZambia tiri paimzvimiri chimulugushi 10 times nendege izvo muswe vakauya ini handiti ndaichita mishini gayema ndege panga pane route
yeningirikiri endeke zivoko zienda we used to tabona something zakadaro sto but tunishidza mbuzi otio watio twarapira kumakomba tatapira kumakomba ipapo vakatorwa vanhu munyati no relaxed anti yakati ndege ichibvawo kutoti ndege ndandabwana ndege tabva taipinda makomba saka yakati yapakati kwenhingirikiri yabva yadzima ndege dzakabva from this side iwe usiku papane handi takadefenda chimwe chiblind batalo chedu chochigara mashefu ndopata yatiri yakasvika yachiti rova one time chakanhingirika yakatirowa one time chakasara chibaka unoinza achidzoka kuti yakudzoka mufana wangu wenzi mudlo wangu ndianga negana akadonha zvese negana indafunga kuti maybe afa panavhana tora gana nditanga kuridza manje kuridza think baita about 3 times andi vakapinda podzoka vakapinda podzoka aita about 3 times akarari napfuka ndatoti kuti maybe akafa andi apa futi kwakutsvaka taapachena saka there is no way we've got to fight vakuona kuti ganyi riri apa rikufuti we've got to fight aipapo noona kuti dziva racho ranga asina kuti nakira baba ndakarasina kumera mushe rakatina kutana mushe roro. So was it the first battle? Aiwa dzakaona mukatika andinozvoti tajara kuti zinouya masikati tasei tajara wouya kuzarana masikati node usiku yendege remusiku aiwa andinozvasina kunetsa sukulaita andikaba ndege yakati chipona chifamba niyo asvika yakamira yakatisowa dziri mukati kwekempi yakanyarara yakadzima malaiti andibatinga vangachipasika naye uko kuti ndikubhadhira saka vaya vabva nendege vakanaka ipapo anda ubudza topinda one time tandege asi ukanza tubuya tosvika yatosvika saka pakafiwa from your side on pane I think about 4 vanhu vakafa but I can't know kuti nemazita also mumwe wacho ndianga ari bakuru angari wasekuru wangu angazi Charles Majaka so ndiati akatisepa it was very unfortunate akatisepa ainezvimwe vamwe majuniors njera ngati bakuru akafa ndiye imva Charles anizi kuti watepera saka from there vaenda varamba vachidzoka patodzoka vari kuna madzoka rimwe zuva kuti wadzoka masikati ndege futi dzakawanda uko lungu handitova tati kuti ameswo indege airoveki manga I think it's very fast nyero uchibudisa apa kana uchinengera kafanira kuti toitamira kuti kana yapinda muarea totonhingirika tanga kutoridza and tine microscope inenge yakadaro yenhingirika the moment ichipinda panhingi mukati apa trigger kuti maybe zvingasangana ikoko but it's not rare kuti unhingiri chikudonga and hapana makadonedza pa 10 times ipapata hapana kuti unoneza those people were skillful tachira of course kuti hapana but you were very skillful andingozwa yakabaita kubhomba sakabaita uri masikati imwe yakauya ichita tatinotairo but payasvika and banga vakasvika kuti vakarova vakaisa then smoke andiona so kuti mai vangachirova bati vodzoka vopinda pasmoke iya vopinda vakurova target vodzoka vopinda pasmoke iya kuti noige kuwaona kana achibuda paya anachena ndorova nhingirikiri asvika vakarova nhingirikiri kwavaita kake smoke ndamusoro saka ndiyo vanhu kana vachidzoka vomira paipinda pairi ubuda achipinda but patirasaka ande paawisira payavhaya arola so chipinda basi isitafona ichidayo dairova tifana kutairova but payasvika padhuze apa vavanono kwira tagara after 10 times yakanita ndiri papo pamulungushi natina mulungushi papo the first zebra be trained by manengirikiri mazambians and if babi chizambia nochiziva zokuti tontochivanoona kati even first kusvika futi ipapo tishuka futi ipa panhingi tsata train soja achiri deadly kana chisuka andasvika paya tasvika takupiwa zvimaningirikiri zvimasmesteni chichi zvokuti zvokutene makombat chichi mamesteni
kuchichi kuitika apa vanhu vatinavo haivasari vedu manje kwangwara machena this we are about 20 companies of 100 inandiri mulungushi saka tate unhu andi move muchipiwa apa munotanga muenda mumabreaks ndaigara mumabreaks gara kumabreaks ipo mamabreaks angari enhingirikiri but kugerwa taichigerwa nenhingi nemabhodho vanoda kuti ugara uye wakavhunka iwo vanoda uye kwanhingirika but hapana chokupiwa what use initiative saka tachichera manhingi maglass ati iwo tatigara nawo ndebvu I just nongo we look very smart also tachipiwa nyama yenguruve so kumafuta aya ndiwo tachipisa nenhingi nemataya andikapisa mafuta akasvupunyana kaya bhutsu inochena bhutsu inobva tochena anoona unguri smart just that's zvinhu zvacho zvinenge zvemasvika akarongeka nikaurya kana sese machiuya panapa kana even office acho uchiuya anotoona kuti apa takagara takadaro takapiwa manhingi poko maidya poko inenge yakaibva ivi andi mafuta chinenge uchipiwa hapana zvinhu asi kumba maidyira kana kuti maigona kuti haindini poko handidyi nekuda kuti ndinonamata ainde zvako izvo kuti wakapiwa ndezvako izvo kana tadza kuzi ndezvako kupiwa sadza ndezvako I don't consider that kuti unonamata chichi and they just against chinamato icho inosangana vasengu they against chinamato ndizvo they against chimanhu ava ngaizo ungaitaura iwe uzotora kuti pano kunonzi pano ndokugara ipapo ndokugara ndakapoipa ngwedzi at 100 but musi we1 chitamuna kuti apa ndandaino ndatinga ndachibva kubattalion yechikuti ndenge dzibva dzauya masikati pandatora cover nakaenda mumashure kwenhingi kumuti wanga kukura sekudaro but muti wako wakapinda then nhingirikiri splinter kucheka kusara pichana kuti une pasi kucheka chinhingirira yei nhingi unoona kuti naye unohuta wega kuti zvinhu zvazvina kumira unotohuta wega kuti no handina kumira mushi ndikupera kuona kuti apa ndandaenda mamusingazviitiri here mubhurugomu haikana inokanda unozvakutrena vari kuhadhena kuti hapana chii chinokuvhundutsa zasvanaona ndi kuti vine nhingirikiri handivi ndipane vanhu vangacheka pa kuti ndingauziva kuti vanangaisa upe ndasingazivindi apa kunodisi kana haungoziva kuti zvitamba sei kana mwazomunafa murasa even ndinoziva paimba kuti iye vanga akafana kwaisa kupe I don't know apa kunodisi zvinhu zvachisitive akuti havazivi kuti mangonogwa kuzocapture uzotaura zviri that's what they don't also vanhu vanga vanoita kuti every munhu anga achitraina every kupi kutraina nomutraina mune selescout mukati wenyu hazvigoni varege kuziva hazvigoni vava kuti varege kuziva vanotoziva even vanhu vanotengesa even nesvida achiziva kuti musi wakati vanhu varikuda kuziva kuzotirova vari kuuya Zambia neMozambique vari kurova and iwo musi wataura ndenge zvinotouya vanokutaura kuti tinogara muri makomara avoid mwa movements zvinotosvika handi kutengesa vagara varipo both sides noona vatengesa varipo sai pakambani yenyu pando nemunhu here vanotorimemba kuti nhingi angari mutengesi muselescout ai no inana but pane mufana atakatraina achazi kuti angari company 3 days ndiwo vateva vataura kuti ndiyo angari mutengesi naye netree akabuya angatrisa mufana zvakanaka aine zvimpichi dzakanaka steri ndiye I think patakapedza ndikatitengesa apart from that tiri kuenda patabva ipapo munhu tazotora funa muda usiku I think padaida kuti towards Lancaster House and patakagara nguva yakati 78 tichi vanhu vatifuya so kuti tiite brigade brigade commander yedu anga chizoneni ndiye brigade commander yezoneni so I think ndazoita about 5 battalions istova tabuda itwa towards nyaya yenenge eLancaster kuti ngati cross tiite more confusion ivo vari kuside uko takaenda unozokukandisiri kuti mwazi usiku takasvika kune imwe nzvimbo chinyunyu takasvika pane zvima mountain patakagara ipapo aiwa atinagora musiku takatanga taenda tasvika takadeploya
takagara ipapo ndopa takazoita hondo manje akaipa ipapo. First ngati tongo yacho hondo yacho akatanga kudaro pakasvika Dakota kuchifamba pasi vanhu vari vati nayo nenyere. I think they testing kuti vaone kuti fire yakawanda zvakadii. Okay. Ipapo nopaita nyaya baba 4 days no food no what 4 days muchidzirana chete tiza chete but tatiri kumakomba uya mwazi wati wauya sota warova wakadzokera futi andipa vadzokera then tatino tibude kuti tiasholta ungaasholta ndege yasvika sata pakamanya kuzoka mudzoka makomba pakamanyiwa papa aipainwa wati mana they failed. That's what tapese kuti above kufail until tizotoita out of ammunition. Out of ammunition but up to it was zuva rechi5 ndatoma komanda akadaidziwa zokumana ammunition apera pa saka go and prepare tiri kubuda donc usiku mwa 7-8 tiri kubuda antu vamwe vanofamba vari mbiri the rest vanenge vane zvinhu zvakakura vanenge kumashure takabuda mushe wenda samwe takusiya bhosi yatakunosoka ingo unosoka ingo bhesi apapa samditepo andi unonge uchiripota ku hatina chikafu hatina chingauya uya nzoye pane vamwe vari kuuya vatiza havana kuuya pachigori inozva zvinhu chigori hazvina kuendese vari kuuya nzwa pasina kuuya munoti saka ammunition apana tingamiriri kuti tibato nemanuwa ammunition iyo atingamiriri kuti vanhu matibate also kuti kana futi kasiya apa nondo iripo futi apa tabva tabuda usiku takabuda zvakanaka choka takabuda takafamba takafamba almost wa 20 kilometers tanzwa izvo vachiridza hapana kuziva kuti tabuda. It took them to I think over 10 vazoona kuti vanhu vavabuda boboso pasina return fire pasina return kuti hapana vafuna tibuda ndivazopinda kwaide ipapo vabva vatanga manje vona kuti saka vana vabuda vabva vaisiya madheni mastop group avo kuarea kuti no vaenda this direction saka vanogona kuti tuwire mukati kwavo toitika vakumanei vamaenda pane rimwe bhesi aivo inorbhesi tichifamba andiyo magrupu angoti kumutazara then area yese saka tafamba manheru acho manje that day andi isu tandakafana tiri kutarisa kusaidi uku tafata kuti vasvika noti mascout irodi tabva tino rekaiti tiambushe varume vanogona kuteveza rodi varume vana vabva vadzoka futi vari the same ningi yatafamba nayo but tadhivaitwa nenhingi nerwizi rirapa anoti yaita stream not that tinoda kudhivaita ini papa nandakarara ndati taita ambush ndiri upedzisira pane muti wakakura ngwa ndipo ndiri pasi kwako nakatora kavhe kako murungu pane mumwe muti wangu wari just saka akamira akafunga kuti no ndikurosa bona kuti ndiri daiti but mainamira kuti murume apana kutamba apa moment kuti achikurosa apa ndinopfuura but ndikupfuura unonzwa kuti because ana machine gun ndikareka kumufuna anozobuda pano but avoti angada kudzoka vadzokera futi akarara then panike pamuti avhara nisitiri kusaidi uku nautara vamautomwana varume ava vari pa padhuze nedu kwanzi kuma2 vabuda tozovakonawo nesu tabva tasara the following day tichibuda ipapo saka makavasiya vachienda usiku mwatu tasiya ari gai vandanova vari kutsvaga andizvatafunga neusiku tono vanogwa kusenza kuti nizovafunga vakurosa vachita nesina kuti okay vatoenda let's take this papa bva takabva taenda patasvika kune mwe nzvimbo ndichinyunyu ndipo patasvika takagara penguva yakareba ndikupa tipazosvika then ceasefire ipapo tipazosvika ceasefire muchibva ipapo ceasefire makabva manzenda ekupi zvona ekupi tazoona kunze tauya kuzotora futi takuningira anti mutora maassembly point aisuito aiwa antitatati inu taita kukurosa hatina kuzokurosa antitati mafuti dzedu mabig guns this and that saka pane uya monda zotitoraka ndapindira panenge pavhitira folza ndichena kunwa gwai
Okay. Ndapita kuno sepena nichina kuna Gwai. Tsakwe. Ndafuna kuna china kuna Gwai. All right. But life yako it was not easy. Aisi life yokutamba ndege zinoroba. Ndege zinokwatura akona zvokutamba dzakausaza waona muri pane but do we now discipline ndakausa and during the ungafunga kuti maybe apana munhu. Tatiri kumakomba takawanda. Okay. Zinofamba zitoba defunga esadza tinoda kumatriri. Maskati. Maneru. Oh. Makuseni mandu matri makuseni sen. Epasita baita kuti kana kwazoedza apana movie ndotari munafambi. Oh. It was imba 78 79. Situation it was no bad. It was bad. It was bad. Saka pese baba na Kenan makamchiri mese. 3 days neyakasuka waenda kuna company yani zikutanzi na yeye futi William ante semskubu neyakasuka pina futi kunenge nike yake tazo isiana chete pa integration sa pa uko Kenan anga kunzi kumreda nika na urukana zitakuti kana tsaketi kubiza but ani zitaranga apiwa naye kotsano tsanu na yanga ini zitarayo but tsanu patakaenda nakaenda na Kenan na William tsanu na I think yanga ante akunza kusvika I think angatoenda atangozota yazvoenda azokunza kuenda kaenda but I think angatoenda chiri bungunozwa chinoneza kana uchitorwa auzi kuti unotaura kuchienda kupi unofika ushedzwa kuti Francis Tsuru opinda mota ande kutupera unechia vona chaunacho kada gumbezi kuti chia una upinda ukadara mina pari kuenda bibi no wamazwa eri muchicrossa autaurirwe kudeza chiti muchitora muchina cross mjenda kuzoti muswati pakaenda vakata auzi kuti vari kuenda kupi vanongoda kuenda makosi wachienda kunodu avasuku avanacho vanosoita they too secretive zvokuti avatauri chinhu zvinhu security hai vafamba vakataurira sandogara ku Victoria Falls pa 1980 kugwai okay ndasvika kugwai 1980 kugwai yatinikuya zviko nomwana na April papo ndasvika not April after April May what so kugwai papo handina kugara ndiri kuma Simple Point who is the first people kuti move kugwai iyo battalion first battalion yamadliweyo ndisitotanga kuenda kuintegration kuenda makaendera kukembipi aiwa antisita tiri pamachifu taenda kuZMA homa machifu taenda kuZMA kuZMA paya atiri inopachana masai manengirika saka nane shamari yangu futi yangadzi mvundla tati mvundla ndi antachisa unasi juti ndau nasi juti ndau mvundla ndiye anga ari mujuti ari juti student so avata shamari vanhu hapasina ningirikira nasa wanzo hapana malessons tozoza kuma tamelanje no malesson asiko muzoma kumuriza kutofunga kubuda buda mbeza patati tibude uko vatu vatirambidza takrosa nyaya eopese officers pese pa tavatoona chifamba tavatadaidziwa takoi mwaye muri panapa ningirikiri naye muri pano ivatira anza kuna malessons kuna malessons chokwadi mudaro vatofona malesi ndaripo ivo ndi wasipo ndadzokera but no anditachipedza Friday iyo so I think it was Thursday Thursday chimbuzaka Friday azvinhu zvazvota kutosununga so saka paipa makasangana Rhodesian Force zandla nezipo kutanga tanga kusanganisa kuraramba mese kutanga but no haisi vanhu makomezo it was not apapa sina dambudziko rakawandisa papa sina dambudziko rakawandisa I still remember yangu zvatiri pa training papo tatakura then anda aweniswa then pasi kwerailway iwawe atawatirifoni mune mubata tutu takamhanya ndiusiku taite mwe meja sameja wechirungu Robert tasvika taneta manje atafuseka tarasira pasi naye atoona kuti varume vatotsama afuseka tarasira pasi aipapo takanitsana osvika vanhu vakuru zuva kuzoia kuti azvinzaro takuraimunike apa totataita atidia ndakambiri kambiri kwenye anda afuseka vurungu ndifuna auta kutishandisa auta kutukurera pano watarasira pasi tachadi saka munhu akabva tichima angatichi kutaura vakuru kuti vamwe zouya saini meja meja kutaura vakuru ngazvoti aiwa azvidi arota
pamamutraine pane zipura vanoningirika vanonguya vasikutaura kuti aiwa no don't do that muita kukeroti asi murungu mama akutoda nezvake aiwa kumanikidzwa Yeah. hai murungu asingadini aichitira tisingamudi zvachose but just kusikonze anozwa kuti pa vanhu vepati kana mataura kuti chakati munotonza richose yes but pamwoyo wenyu munhu musingadi andione papa futi ataneta futi soita maemotions atatoneta nedanda riya sotowisira pasi sotowisira pasi saka makagara ikoko for how long? 4 weeks tiri paningirikiri ndo patataupedzari anti paya panopiwa maofisi isu naishamara wangu tabuda tiri masejeni chimunhu chachebva chaseka chati are you happy you are a surgeon andifitseke andifitseke antinyanyira andifitseke yanga ari chii angiri aiwa ndonga mainstadzi wati chitraina varungu andi webuilding train paita interaction tachitraina nemaningi ivo mabritish angachiva zvingozobatsira pakwatecha ndo angachibatsira pe andaziva nyanya even anditembawanzanlieutenant avati surgeon avati course andi paponyora zvimapenya zvavo zvanyora nepenzili avatora surgeon ayu happy rifitseke akadzima ndo happy rifitseke andazina basa chintu surgeon andasakazoinyaya yevukuru kuti ukuru unonaka zvakadini hazina basa kana inde surgeon hazina basa hazvina nebasa rese zvinyemba ndinabasa nazvo nabasa nese tasati taziva kuti nyemba zine basa kuti kana aiwa ndikunogona kuba pane maprivileges amunowana aitafunga dzekuhondi dzekungonzi komanda nhasi uyu ndiuyu nhasi zvisina nebasa rese yandiona saka ipapa zvakandaita down munomwara ndikunyepera ndakunyeta andi munongo nanatawo mukati kwazvako kuna majidwe otutira nekuti abasi ripo saka mava maenda kukembipi manje mabva patraining taenda kwa 1-2 okay masurgeon major and ndasurgeon andivanzofutseki is not fit be andifaniti lieutenant it's not fit lieutenant anyora papa kazara anyora kuti surgeon mpe nobody futseka don't mind dini kunipeza futseka nambasa nazvo vamaenda ma-lieutenant aiwa surgeon andafanti uwe surgeon hapfiti ushite munhu angaine andifutseka don't mind saizenda ndashamara yangu yomvunda nayo surgeon futi anokuti zvinhu zvacho izvo saka ndokugara muri muarmy for from there tabva taenda kuningirikiri kunzunzi ku 1-2 pakaitwa campaigning ava benenge vanochengeta manenge maprisoners moti maprison guards ndo pairizvo zvinopatasvika takadeploy pandavazinduni patavazidura tadeploy paya tichati unzwa kuti friction anga chiripo yezipurayakasipo saka andino mazipura tati most of the time muweekend vanga vachienda kusati tiri vashoma vaya vafana kuti vanoma zvishoma nasi fana kuti vamamise vaenda kuti panga pane kachitownship zvakazvikanetsana ikoko zvakabva ichitiri ngari kuzvibheko asi timwe doro saka rizvibheko zvakabva kuchinetsana chidzikirana nematumbu futi dzaisva dzine pachidingi pachitendi anditani mwe major kana was a good man angari major atinoduita kuti vanhu atinandiruzipura iyo ariwezana yes you don't want kuti tiite semunhu angari mukuru painongo wacho ipapo but pane kuti vati other side nanga chinzi ani munhu anzi nhema side nanga chinhema paya tiri busy kuwa ari kutora vezana ari kupa futi asi vafana bapazivona vakabva vatsvedza vatisa ini pana zivona mwawa ndifoipa futi kuda kuti bude ipapa it wasn't easy baba ndakamhanya baba ndipoopen paningi patauzdura pa kuti ubude distance 500 nyeri dzakati pauri it's not so easy but ndakabuda ndakamhanya after nditobuda after 1000 ndatobuda ndakafenta apa ndakamhanya ndikunyapa ndakamhanya nabva ipapa ndaudzina yetsoka kuenda kuLuelin ichitsvaga ningekuti ndiende kuningirika ndiende kumba kuBruwai
tasvika kuleni wati haiwa makuenda futi kuningirikiri unzi ku13 parodhi kuna kufollow-suku kupatiswana kugara tava tega manje. From there tatanga manje kuti kaona mauvha vanamba kutupula kuno mwamba battalions angate kutanga iwava vese we1 wati wasi takarwatisa kuna kuno but ipapo kwedu neimwe vanenge vari kuna mara paya takarwiwa sitokarwiwa anosamune confusion yaitagara tinayo tabva tatanga kuti ndakaenda kuningiriki ku47 pasilovela panangana kutraina ndakagara pasilovela yabva disbandwa abva ndaenda ku23 kwamutoko ndagara kwamutoko ikoko nabva naitizwa anogara nguva yakari pamutoko nasvika February 1 nabva naiti kumajuni javasi yanga disbandwa futi ningirikiri yayo battalion iya kwavaniswa then unzi ku35 kuni kubeshinaf kusvika kubeshinaf asvika tagara futi adisband futi yanga ri 84 panazoenda kwamutare handina kugara kwamutare 84 85 86 87 ndabva ndavaya kukomando ndopanagara kusvika naretire. Saka makomiridzi mamwe ese amakaenda nawo imi muchibva first day mese makadzoka? Takadzoka but ndandiri kunyokumba kuti taenda tirika ini mukoma handa kumwana wanatoenda nehanzva dzangu zimbiri vanga vari vadiki ava handikupamba vasingatrainwa namadiki amukoma hana kudzoka akashayika indini ndadzoka mukoma hana kudzoka akashayika wana achimutevera kumashure. He was married akasiya vana saka anga akaroora mukadzi wekuBotswana saka after then atoningirika atoshaya kuti adzoke anhu atogara pasi kuti manje toita sei manje mwana vakaenda mwana uzoita naye uchengeta vana dzisinati izvo I'm not prepared for that ngaende kumba kwavo kana ane problem tichivabatsira ndichienda life goes on. Saka akaenda nevana kana takasiya vana? Akaenda nevana. Saka matswana sokutaura kuno? Atswana muri kuno vanombondedza handipaiso kana vachinama kana pane samuchinoita pananoroorwa but novazondoshedza izoona kuti zvinhu zvaroma kufamba since pavatora vakaenda navo chero kuroora kwavasikana macho vese asina mbotaurirwa pane mumwe wekupedzisira ndiwo vazotedza kuti no ari kuroora asi vaona kuti zvinhu zvacho zvisiri kufamba zvakanaka ndopata zvoenda mukomana mumwe acho ndikopaenda munini wambo izvo zvandivagere zvakanaka havazivi chivanhu chivanhu chamarangati chero musinganingiriki haungaiti kuti ura hai zvonasvira ndizvo zvandatiri. Saka makazorora rini manje? Kurora zvakawandisa ndakaurora naichiti high and fire that's why ndichiti mai ava vane vari strong noich4 but haipapa pakatadza zvokuenda akana ukaita zvese kana vakati hapana kwandiri kuenda? Hapana kwandiri kufira pano hapana pandiri kuenda. Ndikufira pano? Hai hapana akapedza tennis ita temporary zinoenda temporary tewenda. Saka why chii? unotoona auchadi maybe watoona watodiwa nemumwe afuseke isisi handichachidi one zvimwe handiti kuti vanhu kuti handiti vechigurira kufamba wafika usvaka mumukadzi wasvika usvaka saka una kuti maybe asvika saka nezvimwe zviya zvokunga anotosiyana nazvo handisina navasa so ndine pane mumwe asiya 3 mumwe asiya 2 saka ne vana 5. Unfortunately uye haana kuzoita vana but she's a good wife. Ndakaenda kuDRC for 4 years 5 years ndapinda nevana hapana mwana akadzoka kuchikoro hapana mwana angaita service nakavana mune chiningirika even ndakadaro I just left from machikosa akandichengetera vana hapana chinoita kuncheka ipapo it was after ndaroora mumwe ati mukadzi angaenda akasiya vana vari 2 yei manje mumwe wacho achavadi vana but akaona varipo akaona mukadzi aripo azvavyo mukadzi wazoenda ake ati havachavadi unostressika ndati ndimupe sisi wangu agare navo nichivasapoti vamanga kuti asisati
ati akagara sisi mai vabva vamai vanobeka vati hazvigoni atina mwana anokurira kuningirikiri kuna vakwasha saka sisu then ndazoona kuti notoona pressure kuna mai ndabva ndenda kutora vana vaya after ndatora vana vaya ndabva ndaenda kumusha ndabva ndatora mwana waya aenda kumusha ngati aenda areka kumusha aenda kumusha koko ndamisa musiyana namai vake nagogo mai vangu ndadzoka negere mukadzi muzonotofunga kuti hai izvazi ine handizvikwanisi zvinhu zvakadaro panitozi ndadzoka itwa Saturday iri makuseni ndabva ndadeidza manhingina yanga ndikumba ndadeidza makoma anga ari kusaiti mukoma kwawa mukuru nasisi namumwe atindo 3 hai ini izvo handichazvigoni izvo hai handichazvigoni tena natsanzigoni zvinhu zvese zviri apa ngatore asandirira pasi apa vanhu ngaitora zvinhu zvakano asandirira pasi ndazorova aiwa but even ipapa vanga chirovora here hapana madzi achivhisa kutotora chitosi hapana panaita 3 vanhu saka ndo 5 years handina kuzoningira but I'm happy with the marriage very happy handina dambudziko raninaro kuti chichi hai vinhu vasina but no everything chiri kiri ngatori iri nyaya yekuti handichengetera vana haana ngomasi but handichengetera vana vangu vana vanitambudza ndipo ngatitambura napano kuenda vanoenda kukutambudzika kwevana but vana vakaenda kumba kwechita vakatora vari 5 years takara kumba izvozvo handivatorora tasati ri 2 saka munhu akadaro ngamuningirika mukadzi ari strict asingavabvumi zvinhu zvokuti mwana aende mulaini wati naye izvozvo anogara kumba kwake aende mulaindewa so wakavata vana vari together palaini avhaisa futi ari munhu anofarira chechi nevana vaichienda kuchechi achivamumanikidza kuenda kuchechi nokumanisi chete but pane mumwe mukomana wangu ndianga azidafaniti by time achiri kuningira sina kutaura kuti akana munhu aidya sadza rangu vese muchechi hapana masara pano ndinosara pano vese saka nguva yakachena but paazokura akuzosevenzera mwana ndio panenetsa anokontrera kana achidya sadza rangu but kana akudrake ndiye wega angati akandipapo watanga kumwa doro this and that ndiye cheta katanga kumwa doro otherwise best they are married vari kudzimba dzavo handidi kwaye masisters tu akaenda kuhonda masisters amatakanda ari madiki vaenda vari madiki mumwe nditi ane mimba kunketa mumwe aichafucheta azoshayika hake saka uko vakanotraina kanto vakangoenda they still young manga vari madiki akuvasatraina madiki ngati mumwe wacho anoendera akasvika akaenda kuchikoro asaona kuchikoro azvinzi vakaziva like kuti asaona kuchikoro nezvino chikasikana asvika ikoko form 3 avamidisa nechimuzambini ikoko haana kuzoenda aiti neningirikiri adzoka kuna kutotaura chimwana that's why asina kuzokudagwa and maybe naiya apinda kumacampsite akomowana something but anozowana handiti saka maretire after that makazotanga kuita life yekuita sei manje napinda manje kupolitiki manje ndiyo ndorarama but ndine 20 years ndasoona kuti vanhu vese vanondiziva hai papolitiki vanondiziva vanondiziva angati zone 6 years inondiziva kuva pese una dhonoro kwese kusvika kuna ushe kunze unondiziva ndizvo zvandafunga manje kuti handikupa ndinokwanisa handitika alright saka tichipedza nhoroondo yenyu adwe hondo yamunoti ikai ndoda kutenda Mwari nevadzima vangu ndingadai ndakaparara apa ndeipi 4 days muchiningirika isinganakidzi the day so dzichitsva dziri kutsva ndokwandomaningi but uchifunga kuti auzoziva endi yacho kuti chamira pasei handikuona kuti no now limited even ammunition limited unoona kuti ende pari kuiwa pari kubuya ndege chini panokuti etikwanisa kana uri muground wachera gomba achero kwanzi chechi achero kauya akawanda kuti avaningiriki naye kuti naye mazuva ano machi une zvinhu zvese vachiposa ndati nenyere and things like that everything hazvina kana hazvina otherwise even neningirikiri yataenda yandakuona kana taakuami yandaenda taenda kuno pane mamwe vanga vakabavharidzirwa no chikafu no what saka ndege dzadzipa chipara unzi Kela
saka tazoshedza kuzi makommandos enda ikoko and then one command ninge wana kabane command one command ninge yotakaenda kune maningi maships tichienda ikoko tiiswa kumasunungura but it was not good but road apa zvamusangana nadzo Christmas 2000 ndakaidzana ndiri muhondo ndichirira tienda kunomasura atasvika hayi but kuva pese tichihwina zvakanaka hando vanhu vacho vaya vanoti kana vachienda kuhondwa marebels vaenda pane mafudzi avanosimisa futi guru stereki vamwe vasingazivi neproblem handi kana akati po inosiya smoke blue saka it was not easy, it was easy to identify tichifamba futi tichienda kuikela ikoko tichifamba tirienda muami apa mumejanzi marisa musivilian achifamba nendege anofamba mundege makomanda achifamba nendege kuti achimotokuichimopa musivilian akamisa ndege saka vanhu vaona kumisa ndege ari pasi kuti munhu ane something chekutaura saka ninge yabva yatenderera so yatenderera chinenge chava kuzodzika vachava chamutora avati munokufamba mamiriro uko marebholo saka kana mundaendetetendeni kuti uratidza vabva mutora abva apinda mumasuwa ari mumashure kwedu ndiye anachitiraidza kuti pakati zvinhu zvine zvivindi zvokusaidi uko avaatlistereki futi akereso pakati patakusvika ati andiona miti yairi kuiona yaisina minhingiri yayo pane nhingi ipapo straight napo panhingi ndikubavari handinene malong range kusvika kana ndasvika 1000 meters tosina kutoridza chenhingi tosina kutoridza handi vafunga kuti maybe ivo vari manhingirikiri tichesvika tichiwira mukati vanga vati tuisika uchiwira mukati aipapo naitawira hana tisina mbosvika ikupa tichienda uko papa sina muna mushe papa hai vasina kunhingirika ipapo haiwa takavakona takanhingirika takandarika then yekupesa tadhuze nekusvika tsana 10 kilometers ngati tamira panapa andimatataona kuti pese tinogona kuita ambush apa area yacho nokutaridza kuti tinogona kuita ambush neexact data ropakuita ambush taitora ambush ipapo tichinjana ava ndichinja then manenge tichiva then imbi atinobvazo 50 meters pane iriver so ine kacave so cave ipo vachisafuti yavoko handi chinhu chiya chinosvika chomira so choti nenhingi yacho so kuti chitoite papa chinoita handika vachinira ipapo baba vachita po vairova nhingi engineer abva yatsva saka tatineka mufana watata mukepcha wecherebhuru futi wena kufita ata ipapa ndikunyembera ndipatata aenda asi everybody was confident atizvizivi izvo apa tatinavo ivo vanga vachidhiraivha izvo vanga vari magwara tati aiwana sunungura izvi nizvo chabva chatibva tasunungura tati hedhi yabva aenda ukuri yega ichitsva ichiri yega isu tasara tiri mukati tiri mumvura achinyurika ndiye akatibatsira naye asina kunenhika aito yanga ichiita ma1 ipapo nhingi yaichitsvoka andi chinhu chaichitsvoka chachichabata nhingi yedu futi ndiye akasunungura hai this tatina weno confused ipapa ndipo atakararama baba hai papa naona kuti amwari otatarama abaya patinoenda kunoona vanhingi vakutinzwa futi zikurira takutaura kuti vakomana manyaya tsokonsipa it was kuma-12 aikuma-2 atatorwa panapa what I think about 4 varwa benumedu vakuita basa pira mvura afita vanga tatinenge kanhingi kabhoti tichosvika dzinombopinda pachifuma nacho saka I think vanga vakagara handisite tiri mukati raisa dzine manhingirikiri masaga emanhingiri for defense saka ivo vanga vakagara somagara so saka the way yakarwa nhingi yayi yaka mvura but isu tari hatina kunhingirika ndivo chete about 4 chete takusvika taona kuti takarara ipapo tichinhingirika way forward toti ase kuti regai tichidhonza tava taidhonza takusvika ikoko takasvika tasvika papasina mana mushe tasvika nemadzimai akabuda masivi onzi kuikela kurudza kuikela tasvika ipo nemota dzedu navana nhingi ebert anga ZBC tiri kutani machichiteri uyo anga ari kusaidi anga ari ZBC ndiye akauya iyo vakuya nehelicopter kuzoona but povu yakafara asi marebels ainetsa povu
oh ande angatovhara pesa anditi musomugara pachi area chine mpu andimototovesini mupovhwa saka povhwa tava anti futi chengeta vatai timeimusadza saka maningi ese anga achibuda achikanwa nenhingi neparashute nemaparashute nendege saka mamwe anowira marebels mamwe anowira pamuri saka iwawa awira pamuri tatati makomana azinofana ngatileni apo saka apapa sina chokudya completely haipapo anotoona kuti that's the end of it taundikoko aiwa tinotenda comrade Tsuro handitika saka makabva mati harika ndichisetla muharare saka muharare ndikuifata zvokuti wai kutadza kudzokera kugwanda harare kana unga manyuvhu unorarama gwanda unoti haparimi panogara pane nzara icho ngobona izvi munhu akombondi ari kunhu ngatopera apa sina ari gwanda ari kwatopera ezonge usingarimi usingaiti sei uchitambira kaiyo andi vamwe futa havana kuenda kunojoina army papa akapedza ipapo vatosiya atazazotopera manje andinge chitambira $153 saka aikuraramisi matova nemhuri haife naye atochinja tinoona kuti completely apagarikiki but musha ndinawo mai vakamusha vakamusha unoshisa zvokuti ungasvika hai mucha kutaundi jwaise imba yakakwa kumusha everything is a red roof unozwa kuti ndipo musoja nepacaptain apa hapana hailainesa apa ndina others pane ningiriki mumwe chete mucommission ndiyanapa but haisviki pandiri saka makazoti macaptain ndandiri rsm ndiri pacommando pandikanauriteya kupiwa wanda enakupanaver captain kana uri w1 unopiwa captain ukati ndaenda anti kana uri officer unoritira nayo nyembe yako ndinofanira kutaurira kuti kwaunoenda kwakaona zvimwe zvinhu zvisina kumira zvakanaka ufanira kugadzirisa kana uri adharensi inoperera ipapo but kana waofficer haiperi ipapo chero uri kunze ikoko famana zvinhu kato tira kuti uzviite zvigare zvakanaka tari kuti zvigare zvakanaka ndizvatinoita handiti aiwa comrade Tsuro captain Dube tatenda nekutaura nemba zuva ainesvitatenda zvikuru handiti tanza kungoti da kuenda paDube onzi vaviri but comrade onzi fambe makadai fambe makadai makurunda kutenda paisati masvika pachiningatauri panini kembasuka amoni ndamira parodi apa nditedza kuti ndibone okay saka matombodzoka mukazoti chika ndadzoka futi andindambira pa ndadzoka futi maybe angu kufora futi apa foni yakupera bhati yatopera bhati yapera bhati muji patomana fanga ndiri munhu arichotsinyana asinganzwisisa asina pake handiti aiwa kwakuti kurasika otherwise tazosvika tatenda baba mainzwa nhoroondo yacomrade Tsuro kubva kugwanda kuenda kuzambia kunotrena kuti vasunungure nyika ino yezimbabwe manzwa vachitaura mabattles avakarwa nebattle yanoti aiwa iyi handikanganwe 4 days pasina kudya futi dzichirira asi vanoti aiwa toda kutenda mwari nevadzimu tiri kuno kuretreat ndina producer wangu Frank Wesere zita ndinonzi Robert Tafumane rambai muchiona zvirongwa The Forgotten Veterans paZim Newsbeat TV. For now, it's bye-bye.
taigara mumakomo mumakomo yewondo taimanya takabatesa tichingira Zimbabwe taigara mumakomo mumakomo yewondo taimanya takabatesa tichingira Zimbabwe vakomana vasikana magorira mumakomo taimanya takabatesa For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.